Guru. Mozoti chine guru ka. Madira ndo kuita isoga. Nokudai singaiti mutwa. Kukudai usati mina ngatochi. Mozoti nasina kutai. Nana bukutai. Mabuta. He. Chitika, chipai. Mai guru ka meren yansu meren kutai. Yansu kutai. Chabdokera kateve tsiri chechi. Tichita. Chiwirana ini. Mawirana tanchita meguru. Tanga chiwirana meguru. Kwani kitendero kwa amapeza mazima kana mkono. Meguru. Alright. Ndio utigeza mazima. Unaona mukatadzeka chai unogeza mazino ako zviso zvakubatsirisa pakugeza unotogeza munhu watombogeza inini papa kutamisa tondipinda ndoona ndamuka ndinogeza iwo zvinhu zvaunogeza unofanira kuti zvifarika kuita sei wageza Asina meguru. Handichinokanga kuita kuklina mumba ndapedza kulina mumba sezvandakutoita mwana ndatobudisa pamarara padhondi ndobva ndaenda unodini ndinogeza. aiwa but ona uchataura nemunhu iyo lecha dzari kumboda kutaura naye nemukana wekumunhu Meguru. aiwa kanosandarika wamundibata pa wakabata mukuti ndibata kudzore Vanyeni. Asina meguru. Meguru. Atingowirana iti mawirana tagara tichiita muzo. Zvinhu zvandotoona kunge zvakatonaka sapaenda ireka mama wangu uri udiki. wapa wakura manja Ya apa ndini ndakura. Eva meguru ndakura muza. ungamukapita kukura Meguru. Apa meguru kamuzoti ndorarika chikafu munda. Nzara handawani nzara zvizukuru. munzara mwana ikuno Ndawani nzara meguru zvisuka mwana ave nenzara. mwana uchazane azikana uchazane zvemwana ngoiwe Meguru mwana ane nzara meguru. Handina kana kumbodya kubva kuseni. Ndajaira kumuka ndichibika porridge. amari chazana nezvemwana kana muchide maenda kuchipatara nashati zvemwana wekutaura imbomira chamwari apa usinzounyare zvino akuramba achidzokera kumashure Meguru ndichinyareiko. chinguva dzadzakona dzekubika asikana Meguru ndaitangore tindozonzi ndiri mukadzi wake pachii. Tiri pemei pachii. Imi muchigara makaviga chikafu. Yatingowira naye. chikafu ndangoongedza pakanaka Pai alright. iwe chikafu ichi kana ona zvakuita so ini kweta kwawakagara tii ipapo noza masofa angu aya anotsemukira anopuranga mapuranga avanikachi manje mukadzi mukuru akagara apa zvezi nemwana wake Makuzoona kakuti nemwana wangu da. Saka kuveeko reiti ndigara. aiwa iwo ungoti kunya maukako wasati wageza ungoti muka mupi iyo irapa yakati nyemera Zana zvakanaka. wara ndakitaukana wati Zvazvagobuda here zvekuita nodi. Ndakakutadzira yana. Kana chikumbomudzira. aiwa unambonditadzira zvakatodarika Ndakatochiviga chikafu. asi kuti ndichara ndakabatira ukodzi kune zuro paite ndakazvitara nekuti leo vatora mumongata ndisina wotanga ndezvazvara shuwa asi kuchikafu uini zviri kudzoti mari chine pacheza ndakazvona charize dagara chichapana saka kuti ndizodzidarikira ndavamwe kuti unozwa kuti ukodzi vakadzi tiri pamwe chete asi pota haidi vakadzi vari Ndichirevera. haiti vakadzi tu because iwo uchakavira mafuta ako inoitizotibiti yako unopedza mwedzi haizopedze mwedzi Ndakatengera nemeguru. Ndakatengera zvemafuta. ndokuti kumashure taimboshanda sei urunzwa because isusu kudhara nekudhara unotechine bajeti chadanga reoramba vari garden board ndakutosevhawo kuti atiragoro zvimwe zvekuti angobhizinesi yake rekuti atiende kumberi manje mari yacho kuti apei kacheka kaka kanotambira sakaperera kunhikekeni kuchikafu zvinongoda naye akaradziwa gare gare baba nikipini yapera baba uku wapera baba pamakuta apera vakukona mbo vachingondizvita vakabata Meguru. Asi inini ndakapuwa mari yakawanda pese. Ndakatozvinzwa musenzero. Ndakandiripa.
Chiara ungarwadza nekubvisa mari yekutenga mafuta mhiri anda mari 450 chimirara iwe igatareke kutaura zvamakuhwa chawainzwa uri pasi pemubhedha mako aiwa ati makuhwa ona inini kakuenona zvache makuseri ndinotombofunga nezveupenyu hwangu kuti upenda ndiri ipapa ndisanda kuti tifunge nezveupenyu hwedu takakuti ndotokufunga nezveupenyu hwedu musina kuguta shamwari mora saka iwe ngoda uifunga wechei nekuti pane zvinamba muna hoki tiri mumeguru tangobika poriji aunashati tokunongobika rakadaro harikaungati uri kumurume here unongodzokera vamuchako zvasiyana mwana adini awanauturumbu oraitasikana ndichakudza kuti atikokudzakwana tosanga urubika poriji topasei kunana 3 kuma4 tomutsvaga mavheji tobika mari mavheji totema totasitobika kuma4 tabika zvazaramania ndote mutebho inobuda kana zvinoizotimakusenisadza poriji kuma12 ndozviripo ndingapedzi mari chii ndezvesemakatamaburazi akawanda zvimwe hatingakuudzi ndambotanga ndikusekererai munoda kundiudza tisiri famili famili yaya ndambotanga ndikusekererai meguru this is a thing I wonder I don't want manzwa don't vote me meguru neno manzwa aiwa iwe indatopedza handovatotiwirirana ngatiwirirane tichireaemba ngatiwirirane pachikafe iwo andautobvisirwa mari yacho inobva kupi mubatisiuka mari ndinobatiswa mari aiwa meni inini orai iwo utonoti uchaibatiswa here inzi kutoronga zvisvinu chamwari takatakura mhosva unayo mukati tobvisa kuti paunozvara unoenda kumba kuiombono meguru chadikana uda kuti uri mari ibude toseva mari yako pa400 yakanzwa toseva imwe pei yakaituma toita sei izvo zvakawedzerwa pei nemurungu wacho paichauya kuti imwe handiti rora ratokwana tisimukanogeza ringi kunyako maoko ako nemoko yako asisi pachikafu meguru avanzara meguru inzara meguru mwana kani meguru ini nasandagona zvokutsanira zvekutsanya izvika zvotoda wapedzaogwagezani namazino ako kana tikunditya kuti ringetaita andinotigone mazino anenge akachena kugeza ndingatokoshangu mazinyo nokugeza mudombo kwete zvekugeza ndisatikubrasha papai usamudira matikubrash kumba kwenyu kopai naivi unokucheiko ive naivi unotodzidza mwana wangu meguru wakugara mukangu uri mwana wangu nasisters here ndokubudisa chikubrash chako apa ndokupatikanogaaaaa wadikutoramba muterere parayagara paii kupaikuiwa andimadroye meguru angu meguru chiko kogezi rimbai meguru matoviga kuti nekogezi yaperi kone meguru mukopekere mazokwachaji mukaitete nemeguru mamupekere ure meguro iwo uri kundibvunza zvekuti handi ndakapfeka mazokwacha ati zvine basa re kahatinazokwachaji mukutola heni zvinozive izvozvo neiwe ma kuchingotapirira chikafu changu seikwe
Jehovha. Naiwe ende uko nezvo. Naiwe. Asi chinewe naiwe. Naiwe ende uko kanaiwe chinewewe. Ukaita sei kwewe? Mazino wani zvashatei futi. Iwe uchiningiringa apa ndiri kuningirina here iwe. Meguru kwachata futi. Muri chinhu here musoro mako mwe. Meguru asina tindikweshe mazino. Urikuchikoshera pamberi pangu mani. Urikuchikoshera pandiri kudyira manje ini saka urikuti zviite sei manje. Urikuti zviite sei? Ndichadhari kudyira apa ndozvaunoita. Pandatadzawo here nemeguru. Pandatadza ndodzeva pandatadza. Watadza zvausingamboonewo. Pati. Ukawe horai. Mati ndikweshe mazino ndakwesha. Makundituka munhu ari kudya porijara. Munhu ari kudya porijara apa iwe uri kuenda nechikogeti chako uri kuningirira. Zvine musoro izvozvo. Kuwade kugezera mubathroom. Ndikuteera zuva. Kabe mumba inogezerwa ndiri mazino here. Hausadaro iwe. Aiwa usadaro shu. Aiwa usadaro. Zvauri kuita izvo usadaro. Alright, korangu riri. Rako rii. Poriji. Una izvo maita toothbrush yangu ikandira pasi. Ndinotora henyu yenyu. Tora unongonyadzana. Ndine chirwere chemazino unongozarawo. Meguru ndiri part of family here nemeguru. Iye part of family wakanzwisisa here. Mutowawo mazino. Ndotadza nehansi munhu. Meguru ndinotasona. Mazino kupi? Meguru chiko. Inose uchimbofarira kuzembera munhu iwe. Iwe bvisa spoon yako. Urikuzoti ne poriji remushonga wamudumbu iyi. Urati ukadya poriji ronzwa wobva nhumbu yako wozvitanzi ndindakaibvisa. Asi nemeguru. Mamuchiti hamuna hupu mumba wani mazowaniki hupu. Ndinoti hamuna hupu. Ndati hurimo hushoma. Urikuzwisisa. Uhupu hwakatoza hwesadza hurimo manini. Asi uhupu hwakatoningirina. Wandakatoisa pa wakatobhoko wakatobva kumapiripiti enyika. Wanga wakatozanganiswa nemushonga wemudumbu. Ndine dambudziko remudumbu ndongonongozva ndingomwa. Meguru. Mazotira. Ndipo rinonyorwa panapa rakutopora poriji rangu. Meguru moza henyu kutitira. Zara meguru. Pakuseneso zave nguvai. Kuti mimi makudya. Kudya aumana kudya mushonga kudya here naiwe. Asandizvikuta kuguta chii wakamboona mushonga unonanga rewe. Meguru ona henyu munganzi mushonga uyu uroradza kuti une majarini uyu. Meguru Meguru moza henyu katoa chokwadika. Ore tichatilesewo zviona izvo zvokuti mukundinyima chikafu moti anofara nazvo here Meguru. Ukona mazina ndikutoita ndakadai. Urikushata zvekuti mushonga iwoyu. Urikushata zvekuti. Alright, ndodyeyi alright. Tindipewo chekuti mundidye zvangu. Kodhe ndishadzi wangu asina kukupa mari here. Andiri mudzimai wawo. Ingoni mati ndishati havana kupa mari here. Uchanyepeiwo uchiwa mari here. Meguru ingoni mati nini ndimpepe ingoni Meguru tataurana pauya pamukati muri kuchengetwa mari yekuti ndinoroorwa. Kwini vanokuzonipa mari semi muri mukuchengetwa mari yekuti yekunoorwa kako housekeeper. Anichotanga kuroorwa Meguru nemuchichengetesiwa ndo then tazoroorwa tonge takupiwa mari tese so far vanhu muri kuchengeteswa Meguru ndipewo poriji Meguru. Iwe mushonga. Muda kuti ndifere. Utsazve kupa manheru akadya zvidzira kubva kumatenda. Woda kuti hanzi kupa. Manheru ndakadya ndakalaka sadza ani makandisira sadza shoma futi. Aiwa iwe wamwana mudiki here anokombirenza zvokuti mwana ane 15 years ari kukombirenza sadza newamukadzi. Meguru tiri tu. Ende mushonga wacho unoshata zvekuti Meguru dai wangu wachichata muchikokota pote. Unodii kana zvakanzi zvinokuyambutsa kuti uzvake. Unofunga kuti kwanzi ngoma mwainyore. Asi Nemeguru. Kuda kwako. Nemeguru. Imini muchiri kutsvaga mushonga wokuzvara. Pane anogona kuzvara here. Zvine basa rei izvozvo. Zvekuti ndichatsvaga kuzvara. Unoziya. Zvazvinoita. Yakunzi mamusina mushonga uyu. Ndaenda kutidzira munimina. Asi nekuti mushonga urimo uyu. Iwe alright uyu wangu ndewekuuchika wakabva kumapiripiti. Kwenyika uku unonzi kuchiko. Alright. Iwe ndeuchikupa wazvodza izvezvi. Nhumbu yacho uri kuti unayo.
Aiwa, papa azvizoita hazvo. Nazoite. Mangwana zvinonzi ndiani akauraya mwana. Ndini. Kana dzakupa mimba mumasocial media munenge vanga vari pabarika vakazodii azvizobude mari. Ore saka muri kubika tiri kubika nguva yore. Zuva riri apa. Saka vakambosaba. Ndari mundume kwakuma 1-2. Ingoni mamboti kuma 12-1. Ndinondisi roboti yangu mbasi. Ndisi roboti yangu munini. Handiwati ndisisi wako. Ngatikasene zvakanaka sekutanga kwatakaita. Ore ndisi. Isazose digital muwasheni muhembe. Sezvakaita last time. Madigital aniswa kowenga. Ngoja papa wani here. Aiwa zviite kana ini. Ore ndimbozi yangu zuva panapa.